nangu pazvakaitika kwandiri ndikatomuudza munhu yendika dzokorodza ako shungu dzangu ndoda kuruka but handigoni kuruka musoro ndoda chaizvo but handizvigoni Sister, muri sei sei? Ndiribo. Handiti, mukasununguka here kutaura zita renyu nekuti kana kuti kunokwatiri ndekupi? Alright. Ini ndonzi Chipo. Ndiri kukwatiri tiri kuMount Abden. Mount Abden? Mm-hmm. Otherwise, kuri sei mukutanga makasuwa suwa nguva nhai? Ava ndiraiti, handausuwa. Handiti. Sister, mbvunzo wandinawo wekutanga ndichange nichikurukura nemi chikubvunzai muzvara nhasi pachirongwa chedu. Mbvunzo wekutanga, taida kubvunzo kuti makatanga rini kuita basa resex week. Basa resex week ndakatanga 2017. 2017. Mungasunungukere kutaura kuti chingave chikonzero chakazoita kuti musarudze basa iroro ndiripi kana kuti makambozamo here mamwe mabasa kuti muzosarudze kuzoita basa iroro 2017 chakaita kuti ndizotanga kuenda kubva vainge nyepti mama vangu vairwara saka papasina kana munhu aitombokwanisa kuti iwo papa that moment saka ndakangoona kuti ngotiyo ndiyo yainge itongori weye kutongowana mari nayo inokurumidza hapana here zvimwe zvinhu zvamakamboedzawo mukurarama kuti ndakumboedza hapana chandakamboedza ndachiona zvese zvichinonoka allright tingati mane makore mangani muri kubva pamuruti makatanga muchimaverenga about 6 6 years. Hamunombowana here munhu anomboti ndoda kukurora kana kuti mukawana munhu anoti nhasi anoda kukurora mungakwanisirewo zvisiya? Ya, ndokwanisa zvidhipenda nekuti tikuwirana kuti kudi. Handizvo. Ko hamumboiti here machallenges ekuti makechwa munhu anoti inini handipfeki kondomu? Ya, kwete kunoku kuMount Abden, nangu kunoku kuMount Abden nesendasangana nazvo. Musati masangana. Kunedzimwewo nzvimbowo, ya, kuwepo ete ndakambozviitwa, kwete kunoku. Ko machallenges muri kubatwa here zvakanaka pakurapwa kana kuti mukange marwara zviyazvi, mawana zvirwere zvingange zvepabondi, panomboitika here machallenges kana kuti munobatsirwa here kana kuti ndevapi vanokubatsirai? Pamunoita machallenges iwayo kunouya sesha yekuchinhoi nemeborini vondo vanokubatsirai saka kunoku munhu akauya achidaita short time nomuchaja mari mari kunoku $2 $3 kwakati aduda night 10 15 zvichidhipenda nekuti muwirana chii asi hamumbosangane nevamwe vanhu here vanokuita zvekuda kumanikidzai kuti inini handibhadhari kana kuti mukasangana nevanhu vakadaro matambudziko akaita sei iwayo muri kumaita sei toti munhu akutorai obva aramba kubhadhara inini zvangu ndongomubatirawo chinhu chinongobatikawo ndomusi yangu achienda asi hapana homirishonga unoitika hapana toitikawo kanoiziwo kekungoti inini ndinichidawo mari yangu saka ndakapfeka bhutsu dzakanaka ndongotorawo bhutsu woendake kwamumbowano here vamwe vanorova madambarefu zvekuti abhadhara short time asi munhu iyeye haachade kuburuka vanowanika asi manje kana uchida kuavoid the noise hautauri naiwo zvirirafu nukataura nai zvakanaka anotonzwisisawo kuti apa zveshuwa zvanyanyisawo asi kwaita izvozvo kuda kumuradza kuti inini ndoni simba anokuitirawo zvechisimba simba allright ko zuva ramunoti inini hanhasi zuva iroro ndakakechwa asi ndakanakirwa zvinomboitikawo here izvo ya zvinoitika zvinoitika saka munozoita sei manje kana zvadaro mani apa munenge muchida kudzokera kubasa nangu pazvakaitika kwandiri ndikatomuudza munhu yeye ndikati dzokorodza ako ndonyatsonzwisisa kuti chichaitika panapa ndakatodzokorodza handiti ko pazuva mungati mungakechwi nevanhu vangani zvinodhipenda nekuti mazuva acho akamira semazuva anaakunakuna mari saka
Alright. Besides basa iroriri, ndezvipi zvimo zvamunogona zvamunoti kana kuti mungaite here pfungwa dzekuti inini sachipo ndikabatsirwa kuita project yakati ndinosiya izvi. Munomboita here pfungwa idzodzo? Eh, inini ndino shungudza ndoda kuruka but handigoni. Kuruka musoro ndoda chezvo but handizvigoni. Ndito neshungu nazvo singaiti. Zvekuti ndikatozvidzidza ndikazvigona ka. Ugonotozozvita. Alright, saka hamboite here mamwe machallenges ekuti pane maginda goriya maenda munoenda patouchline here kana munoenda pa hapamboite here vamwe vanoita vanokuti siyana nemufesi wangu kana kuti chichi vanoita zvechihasha hasha zvezvi maenda patouchline vasikana nangwa ndisandasangana nazvo handiti handisati hangundambozvionei hazvinoitika kubhawa kasi kuti nangwa ndisandasangana nazvo. Thank you so much, my sister. Ne urukuru yataitai.